Echokwa demo ya Zimbabwe ndinoti kwa Washington maremerekana kuti Bozhongura baba isabiyosa correspondent wa ZBC National FM muri ya Zimbabwe kutaura kuno kuti tiri mukati meguta rechitungwiza kunonzi kumanyame kwatiri muri ya Zimbabwe kwaita mheremhere maererano nekuti pamba pari kutemwa nematombo dzimba dzakawanda pose pamuri kuona pa muri ya Zimbabwe matombo ari kutemwa zvamuri kuona izvi ndo pamwe pakatemwa padombo ramuri kutoona ndiro chori baba dombo muterenga svika richigara sezvizvi pana pa pana badimo makasimbere mwana imi mundifunga mungava neruzivo rekuti dzimwe dzenguva kuti matsuwo tsimba vakaonche munhu dombo rakatema dziri nguva here dombo rakatemana 8 o'clock richibva kutemana 8 o'clock rakaenda PR rikamutema ndani 8 o'clock dzenguva ye ndopana muchinzi wazvakatanga zvikanzi yavo mabasi pano ijura uko kana kuti unonyema tichizobuda udende patona dombo ratema imba ndobva yapwanyika so saka tatati bate kusvika tamira mupomakona sevagari vemunzvimbo imi muraitika pane sezvo mukuti imba dzatemwa dzakati wandei pana painzvimbo ino vanhu vakawanda ndiriko hapana here tina watiri kufungira kuti mingi chiri kuitika ari kuti akauya usiku nebhaudhi iripo saka ari kutemina nebhaudhi isati yapinda patinomira tichikurukura kuti aona pakani toshama pamixapo patokani patinonoti pane toshama kuseruku yatokani saka hatisiziva kuti yakutangokomenda chete vaibva pakani usatore tisheti muri vari panexisapo inguwai saka 8 zvinobatika 8 1 hour iwe chete zvapera pana papatemwa ndi papinda mama pamusoro apa ende mama muratidza kusvika mama atika ingotitorondera mama nai mama dombo iri parikatema dziri nguva kumapasti 7 zemanheru imi makati pasti 7 zemanheru pane chamakanzwa here kana kuti kumhanya kwemunhu kutoredza kuti munhu atema ari padhuze chamakakwanisa kungonzwa kuda kutemwa kwe takakunzwa kuti pane girazi rakwaini tikatombotya kuda panze pandatodedzera mama ndive panext apa ikati apane patemwa because vanhu vanga vakutya kuda panze ndakanditi ndazvinzwawo then ndakazoita courage kuti ndibude ticharise patazoona kuti ndikei patemwa odati kugara kwamaitira panzvimbo ino imi mune zvimwe zvamunofungidzira kuti gore rakati pakamboitika zvakati gore rakati paitika zvakati saka tiri kufungira kuti zvinhu zviya zvatanga kana kuti maitiro emunzvimbo muno andidika okay tinotenda mama pane pamwe futi here